Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati Hareruya! E, tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka uye ndichivimba zvekare kuti e, muri kuramba muchifamba nesu pazvidzidzo zvose zvatinokupai ndinovimba kuti munogara munesu munofamba nesu nguva dzose ndoda kutenda zvikuru mufudzi chris vanotipa mukana iwoyu wekuti tigone kusangana tichidzidza shoko ramwari tichinamata pamwe chete tichikurudzirana tichisimbisana mushoko ramwari hareruya e, ndoda kuti ndi uh, tipinde mushoko redu ranhasi e, ndoda kuritora muchidzidzo chedu cherhapsody shoko rakakosha zvikuru shoko randino randinofunga kuti rinofanira kuzikanwa nokunzwisiswa nevana nemwana wamwari mumwe nomumwe hareruya kwanzi gara wakadhakwa namweya mutsvene hareruya kuda vamwe vakada kupokana nemashoko akaita sewaya but asi e, mashoko ndo akafanira iwayo e, kudhakwa kuitwa sei kunge waka wakagarwa nechinhu zvokuti ndo chaakukuitisa zvinhu ndochakufambisa ndochakutungamira ndochakuitisa zvinhu ndochakupa mashoko okutaura chakugara kusvika pose ipapo ndokudhakwa nechinhu kukoriwa nacho hareruya mweya mutsvene vanofanira kudhakawo ndo vanofanira kupa mashoko okutaura ndo vanofanira kuitisa zvinhu ndo vanofanira kutungamirira Dzimwe nguva kana munhu akadhakwa nedoro vanhu vanotaura vachiti haa rinongori doro roga rega iro haa raiva doro handisini ndanga ndichiita izvozvo raiva doro haleluya e saka kana ukadhakwa ona mweya mutsvene ndokuti vave mweya mutsvene vanenge vachiita zvinhu mweya ndakazongozviwana ndaakuita zvakati ndakazongozviwana ndaakuita zvakati ndakasangana nechinhu chaityisa asi handina kutya nokuti ndanga ndakadhakwa namweya mutsvene ndanga ndakagarwa namweya mutsvene ndanga ndakazadzwa namweya mutsvene hareruya amen kwanzi gara wakadhakwa namweya mutsvene vaefeso yeshanu ndima yegumi nesere kwanzi musadhakwa nedoro nokuti rinoita kuti musagona kuzvidzora asi garai muchizvizadza namweya mutsvene kwai musadhakwa nedoro nokuti rinoita kuti musagona kuzvidzora ndingasafanira kutsanangura izvozvo hapana munhu asingazvinzwisisi kuti kana ukadhakwa nedoro haukwanisi kuzvidzora unopedzisira wangoita zvinhu nezvawanga usingafungiri zvawanga usingatarisiri zvawanga usinga usingafungi kuti ungaita nokuti unenge wakadhakwa nedoro saka kwai musadhakwa nedoro nokuti rinoita kuti musagona kuzvidzora asi garai makazadzwa muchizvizadza namweya mutsvene garai muchizvizadza namweya mutsvene fudzi kristu vanotaura votanga ne e, zvinhu zvavakasangana nazvo kwai pane pandakanga ndichiri kutanga basa reushumiri ndaipota ndichishumira pamavhuserere ndaitsvaka kunoshumira ndakazadzwa namweya mutsvene ndine zvandaiita kuti ndizadzwe namweya mutsvene ndidhakwe navo ndaizoenda kunoshumira minana yaibva yaitika asi ndakazoshanduka ndakanga ndazvibvunza ndichiti kudhakwa namweya mutsvene kunonakidza chose sei ndichingodhakwa kana ndava kuenda kunoshumira ndinodini hangu kungogara ndakadhakwa namweya mutsvene hareruya kwai ndakanga ndaona kuti zvinonakidza kuti pose pose pandine ndakadhakwa namweya mutsvene ndakazadzwa namweya mutsvene zvinhu zvinenge zvichifamba minana inenge ichiitika Ndikati, ko sei ndichingo ndinofanira here kungozadzwa namweya mutsvene, kungodhakwa namweya mutsvene sezvizvi kana ndaakunoshumira? Ko kana ndakuda kugadzirisawo zvinhu zvomumba mangu, kana ndakuda kugadzirisawo zvinhu zvoupenyu hwangu? Saka regai ndigare ndakadhakwa navo. Hareruya. Kwai ndaishumira ndine simba guru. Iri rakanga riri simba ravaMwari. Ndakanga ndava kuda kugara ndiine simba iri. Ndaida kurishandisa muzvinhu zveupenyu hwangu. Zvinogona kuti zvinogona kuti ugare wakadhakwa naMweya Mutsvene. Izvi ndizvo zvandakazoziva, saka ndakatanga kuzviita. Zvinofanana nekushambira. Munhu anogona kunyura achishambira, asi anogona kushambira asinganyuri. Ndakaona kuti zvaigona kuti ndishambire muna Mweya Mutsvene, ndichishambira kudai ndisinganyuri. Hareruya! Saka kwanzi ndakanga ndakuda kuti ndigare ndichishambira muna Mweya Mutsvene, ndichishambira muna Mweya Mutsvene. Hareruya! Ndakanyura muna Mweya Mutsvene. Unoziva kuna vamwe vanhu vanozviita nyange iko zvino, unoti handigoni kuita chakati, ndinofanira kutanga ndasvuta mbanje ndakadhakwa. Kana asvuta saizvozvo waakungotamba sebenzi, kana anga ari muimbi waakungotamba sebenzi. Aiwa, kune chimwe chiri nani chinodhaka zvakanaka, chinodhaka chichikusiya uri munhu kwaye, zvinhu zvakufambira usingadembi. Chinhu ichocho ndiMweya Mutsvene. Gara wakadhakwa navo. Hareruya. Saka munoona zvinhu zviri kutsvakwa navanhu vomunyika izvi tinazvo, tinotori nazvo. Zvinodhaka zvacho tinotori nazvo, zvinonyatsodhaka kudarika zvavanoshandisa ivo. Tinazvo, ngatizvishandisei, tigare takadhakwa naMweya Mutsvene, tichiita zvinhu zvinoshamisa zvisati zvakamboonekwa. Kwanzi Mwari vanoda kuti tigare takazara Mweya Mutsvene, vanoda kuti tigare takadhakwa navo. Ndizvo zvavanotishuvira tose. Havadi kuti Mweya Mutsvene vambopota vachipera matiri. Saka une zvaunofanira kuita. Unogona kutanga hako uchizara Mweya Mutsvene apo neapo, wozozadzwa zuva rimwe nerimwe kusvikira wakugara wakadhakwa naMweya Mutsvene. Hareruya, hareruya. Kwaidzidza vaEfeso yeshanu ndima yegumi nesere kusvika pandima yemakumi mairi neimwe chete inodzidzisa zvinodiwa kuti ugare wakadhakwa naMweya Mutsvene. Ndihwo hunofanira kuva upenyu hwako. Upenyu hwacho hunofadza zvikuru. Unofanira kugara wakadhakwa naMweya Mutsvene. Hazvizogoni kuti ukurirwe nezvirwere, hazvizogoni kuti ukurirwe muupenyu, hazvizogoni kuti pave nechaunoshayiwa. Zvose zvaunozoita zvinozongobudirira, upenyu hwako huchifambira mberi nguva dzose, huchigara huchisimukira, iwe uchingowanawo maropafadzo, uchingowana maropafadzo chete. Hareruya! Saka kwai zvinogoneka. VaEfeso yeshanu yataurwa iyo inotitaridza kuti zvinogoneka sei. Regai tingoi toda, regai tingoiverenga tione zvainotaura. Hareruya. Kwanzi inoti kwanzi musadhakwa newaini, nokuti ndipo pane kusazvidzora, asi muzadzwe nomweya. Mutaure kuno mumwe nomumwe wenyu nemapisarema nedzimbo uye nenziyo dzomweya. Muimbe uye muridzire Ishe mimhanzi mumwoyo yenyu, muchivonga Mwari Baba pazvinhu zvose muzita raIshe wedu Jesu Kristu. Muzviise pasi pomumwe nomumwe wenyu. Chimwe chinhu chaanotitaurira kuti tigare takadhakwa naMweya Mutsvene, kwai garai, gara uchizvivaraidza uchiimba paunenge uri woga paya. Zvitaura uri wega uchizvivaraidza, uchitaura uchizvivaraidza nemapisarema nenziyo dzomweya, uchitaura uchizvivaraidza saizvozvo, uchitaura shoko raMwari. Famba uchingotaura uchiti, ini ndiri mwana waMwari, ndiri chisikwa chitsva, handirwari, handikurirwi, ndinokurira zvinhu zvose, ndakashanduka rudzi, ndava weropa revaMwari, ndava weropa raJesu, ndava werudzi rwaJesu, ndava werudzi rwaMwari. Munhu werudzi rwaMwari haarwari, munhu werudzi rwaMwari haakurirwi. Uchingotaura saizvozvo. Hareruya. Mwari ndinokutendai, makandiita munhu anoshamisa, makandiita munhu mukuru, makandiita munhu asina chinhu chinogona kumukurira panyika pano. Ndinopa rumbidzo kwamuri. Hareruya! Uchingorumbidza Mwari, uchingonakigwa. Kwanzi ukadaro, Mweya Mutsvene vanotanga kukuzara. Vanenge vachizopfekera pfekera pose pose mumuviri mako nomuyama mako nomupfungwa dzako, waakungoita zvinhu eh, uchitunzwa namweya mutsvene. Hareruya. Saka mufudzi Kristu anoti upenyu hwakadaro upenyu hunonakidza zvikuru. Hareruya. E, ndo upenyu hwatinofanira kurarama. Gaiti urarame tifambe tiri mushoko raMwari kudaro. Asi nhasi ndo svondo yekutanga yomwedzi uh, wakukadzi wa kuti makorokoto zvekare takapinda mumwedzi wa mwedzi wakukadzi makorokoto makuru saka senguva yose musi wakaita seiwoyu tinodya chidyo saka toda kuti tigodya chidyo morangarira zvekare kuti mipiro yenyu yesungano uye morangarira zvekare e, mipiro yenyu yegoho rokutanga musvondo rinouya tichataura pamusoro pemupiro wegoho rokutanga iwoyo muunzwisise mugoupawo e, pamwe chete navamwe Areruya. Asi ndoda kuti ndikasire ndapinda pachidyo. Ndinovimba makagadzirira. E, tsamba yokutanga kuvaKorinde chitsauko chegumi nechimwe chete kubva pandima yemakumi maviri nenhatu kwanzi nokuti zvinhu zvandakakupai zviya ndakazvigamuchira kubva kuna Ishe zvekuti Ishe Jesu usiku huya hwavakapandukirwa vakatora chingwa. Hareruya. Vakatenda Mwari pamusoro pacho ndokuchimedura ndokutaura vachiti torai Mudye, ndiwo muviri wangu unomedurirwa imi, itai izvi muchindirangarira. Ndoda kuti titore chingwa ichocho tochiropafadza, tigochimedura, tigochidya pamwe chete. Baba, ndoda kutendai nezita raJesu Kristu, nokutendai nokuda kwomuviri waJesu Muponesi wakamedurirwa isu kuti tigowana upenyu, tigowana utano hwakanaka, tigogara tiri vatano nezita raJesu Kristu. Ndoda kutendai nokuda kwomumwe nomumwe vanobata neni pakudya chidyo ichi muzita raJesu Kristu. Kana anga ane urwere, ane panorwadza, ane pasiri kuita zvakanaka munyama yake, ndinotaura kuporeswa kwenyama yake iko zvino. Paanodya chingwa ichi, paanodya chidyo ichi, anopora muzita raJesu Kristu. Saka ndinoona zvirwere zvichibva muviri yavanhu vakawanda iko zvino. Ndinoona zvirwere zvichibva muviri yavanhu vazhinji iko zvino nezita raJesu Kristu. Baba, ndinokutendai, ndokurumbidzai. Ndinoropafadza chingwa ichi muzita raMambo Jesu Kristu. Hareruya. Amen. Anoda kuti timedure tochidya pamwe chete. Kwanzi vakazopedza kuraira vakabva vatora mukombe ndokuenderera mberi nenyaya yavo iyi vakati, mukombe uyu isungano, ndiyo sungano itsva muropa rangu. Itai izvozvi pose pamunounwa muchindirangarira, nokuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi nokunwa mukombe uyu munenge muchiparidza rufu rwaIshe kusvikira vachidzoka. Haleluya! Tinoda kuti titore mukombe iwoyo tiuropafadze tigounwa pamwe chete. Haleluya! Baba, ndoda kutendai nezita raJesu Kristu. Ndoda kutendai nokuda kweropa raJesu rakadeurirwa isu, rakadeurirwa isu kutisuka zvivi, kutitangira sungano itsva, iyo sungano yakaita kuti zvigoneke kuti tive vanhu vatsva, tive vana vaMwari, tive veropa raMwari, tive veropa raJesu Muponesi. Muzita raJesu, patinomwa mukombe iwoyo, tiri kupupura kuti tava veropa rimwe chete naJesu, tava verudzi rumwe chete navo. Saka hazvichagoni kuti tirware, hazvichagoni kuti tikundikane, hazvichagoni kuti tikurirwe muzita raMambo Jesu Kristu. Nokutendai nokukurumbidzai, toropafadza mukombe uyu pano tinounwa muzita raJesu Kristu. Amen. Haleluya. Kuti tinwe pamwe chete. Haleluya. Ngatingosimudza maoko edu tingorumbidza Mwari, tichitenda Mwari pamusoro pemukana watawana iwoyu wokudya chidyo. Baba, ndinokutenda nokurumbidzai. Ndopa mbiri kwamuri, ndopa kudzo kwamuri. Nokutenda nokuda kunaka kwenyu, nokuda kwenyasha dzenyu. Muzita raMambo Jesu Kristu ndoda kutendai nokuda kwomumwe nomumwe wabatana neni pachidyo ichochi nepashumiro iyoyi pamunamato uno. Nditaura maropafadzo pamusoro pavo nezita raJesu Kristu. Mwedzi uno wavatanga, mwedzi wakaropafadzwa, mwedzi wavanosangana maropafadzo aMwari. Hapana chavachaita chichakona kubudirira mwedzi uno. Hapana chavachabata chichakona kubudirira mwedzi uno nezita raJesu Kristu. Mudzimba dzavo ndinotaura mufaro, mudzimba dzavo, mudzimba dzavo muno mufaro, mudzimba dzavo muno rugare, mune zvose zvinodiwa pakurarama nezita raMambo Jesu Kristu. Ndichiti vakaropafadzwa muzita raJesu. Ndinoda kutenda nokurumbidzai. Amen. Haleluya. Haleluya. Zvakanaka. Eh, morangarira kuti mogara makatiteya musvondo tiri kupinda irori, ratapinda irori, nokuti Mufudzi Kristu vari kuzotiudza shoko raMweya Mutsvene pamusoro pomwedzi uno waKukadzi. Saka ngatigarei taka takateya tirangarira kuti mugore rino igore mumakore ari kuungana, makore ari kuungana mugore rino, takataura nezvazvo, tichapota tichidzoka kunyaya iyoyo tichirangaridzana. Sakanganwa izvozvo. Mwari vakuropafadzei. Ngatisangane zvekare musvondo rinouya, uye mutibate patinotuma zvidzidzo pakati pose ipapa. Amen. Zita rimwe rine simba, zita rimwe rinotonga, zita raJesu, zita raJesu. Zita rimwe rine simba, zita rimwe rinotonga, zita raJesu. Oh, zita raJesu. Kudenga nepanyika hakuna ane simba, makomo oparadzwa, masuo ozarurwa. Kudenga nepanyika hakuna nesimba, makomo paradzwa, masuo zaruka. Oh, Jesu, oh, Jesu, munoshamisa. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 931 kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 5 star 58225 hash motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody, zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti star 205 hash mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyange musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova star 205 hash mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. Rhapsody.